26 November 2024. I'm back again with my morning updates. I'm so excited today to give you what is happening in Zimbabwe right now. Muri Zimbabwe zvatasangana kudai so kana uchiziva kuti iwewe auchade Zanu PF wakakura nayo, tanga nekulike this video right now kuitira kuti Zanu PF yacho iboikane. Vanhu vacho vari kuvhurirana hombe this time around, and I don't know kuti chicha vari kunyatsorongerana kuitirana, but panapa nyaya iripo pari kunzi Zanu PF Hardliners declare war against general. Ndo nyaya hombe iri circulation, nyaya iri kutenderera iko zvinezvi. Pari kunzi vafungira kumuvhurira hombewo. Pari kunzi tension within Zimbabwe's ruling party have escalated sharply as Hardliners loyal to President Emerson Mnangagwa begin a fierce campaign against the growing influence of Vice President Constantino Chiwenga and his military, because this new conflict comes as Mnangagwa inner cycle, bolstered by powerful party figures, increasingly seek to curb Chiwenga's rising political ambitions. In a dramatic shift in the party dynamics, Mnangagwa's hardline supporters have taken a decisive stand against what they perceive as Chiwenga's growing attempt to poison himself as the next leader of the country. The president's allies are now openly declaring war on the vice president, and the new wave of political maneuvering is threatening to upend the delicate balance of the power within Zanu PF. Ndo nyaya iri panapa iri kutenderera, but inini masanganiro andiri kuita streets acho skillful iri marwero ari kuitwa. Pane umwe ari kuuya ari kuti there are now two Zanu PF administrative centers, one Zanu PF HQ and two Precab farm, where Idi Mnangagwa is running a parallel structures. General Chiwenga and his associates have no control of what happens at the farm, and oftentimes he is not invited, but he also declines invitations. Urikuona ndo nyaya iripo. Iwe nyaya iripo manje pari kunzi ivo ku HQ ndoko angachigara kuchimbotaurwa dzimwe nyaya dziripo, but skillful rekuti umwe munhu aroda kurohwa chekuseri through Precab, because vanhu vese vanoenda kuPrecab ndo vari kuzongodzoka vachidedzera kuti 2030 anenge achiripo, ndo pari kudzoka nyaya dzacho. And unoziva nyaya iyoyo painotaurwa vamwe havachazvisekerere. If you look at my videos zvakanyanyisa, there was a video pavanga vari kuma youth, pane mayouth avo vachidedzera kuti 2030 vamunanga gorenga vachiripo, VP havana kusumudza ruoko, because it's something chekuti unogona kunyebedzera kudzungaira, but subconscious mind yako iwe inotokurambira zvimwe zvinhu kuti panapa vanotora varipo kuti zvinge zvichiita sei, because vanenge vakomana vanenge kuti inenge yanguva yedu, handiti takambosiyawo munhu achiwanawo nguva yake. But mastreets aya mamiriro akaita pari kunzi 3 Zanu PF provinces pleased with president to continue until 2030. Zanu PF Harare, Masvingo and Marsh East provinces have rated calls for Comrade ED to lead until 2030, urging the ruling Comrade ED remain in the office to finish ongoing projects. And mukuona nyaya iripo. If you look at this guy ukatasangana face yake unotonzwa kuti munhu yeye ari kuda kudesign the future yani chazvo. But don't worry about zvinhu zvakawanda, inyaya dzavo. Hatingati tiri kuswera tichinzi tingabatikana nenyaya dzekuma 2030, inyaya dzekupati kwavo hazvina chekuita nenyika yeZimbabwe. Tinozongopedzerana ivo kana vari kuti candidate yavo vachaidzosa muresi ndizvozvo, and it's up to my opposition kuti vaone plan B kuti vopedza nevanhu ivavo sei. I think ndo zvinhu zvinokwanisa kutomeka sense, but zvekuswera vanhu vemuZimbabwe vachiswera vachikizirwa kunzi 2030 pamwe kusaidi kwavo kupati kwavo ikoko ndiko vangatokontinya vachiita izvo vachiti ndo candidate yavo vada kutora mberi, because avo panapo unotoramba uripo woregedza kunzi pakuitwa election. There's no such a thing. But tiri panapa varimwe zuro uyu mukadzi waMorgan Tsvangirai akavhizitira gogo Tsvangirai, and vanhu veZanu PF ndo vatanga kuifambisa this way, vachiti breaking: the late former Prime Minister Morgan Tsvangirai's widow Elizabeth Macheka outshines the power hungry Nelson Chamisa because of aenda kunoona gogo Tsvangirai. Ndo nyaya yanga iripo. I don't know how, because tikatasa uyu mukadzi waTsvangirai
she's not a politician and she's not in politics at all. But I don't know kuti why is it vari kuda kuchimhanya this way. And nini ndakatarisa nyaya iyi ndikada kunyatsa kuiongorora ndinonyatsoona kuti inyaya dzekumba kwavo. Kana vanga vatorana tumavidhiyo twavo twatisingafana kusvika kuinternet, toifana kungosvikawo kune mamwe mafamily members zvopera zvakadaro. Kuzonotora munhu achidya chicken in wobva wasendera nyika yese, it means a lot. Zvine zvakawanda zvazvinotoreva kuti ndakuendesa ta chicken in, saka vanhu vaone kuti maybe I'm good because of one box of chicken in. Panda kuongororwa ipapo kuti panenge pakamira sei. Inyaya dzekuti hatisudai kunyanya kudzipinda nemoyo steric, but anenge atori mafaniza vanenge vachiitirana. And ndikuona vanhu vemuZimbabwe vari kutokomplaina futi nyaya iyo, vari kuti aiwa Chamisa hana ukamaka nevanhu vekatsvangirai. Musatiudze zvinhu zvisina nebasa rese. Learn to know the context. Elizabeth akaroorwa kwa Tsvangirai. So this is a statement, a violation of relations. Tsvangirai and Morgan Tsvangirai, and he has nothing to do with Nelson Chamisa. Because hapasi pese pekuti vanhu munongori kana makupinza chi Nelson Chamisa ndo nyaya iri kutaurwa panapa. Mwari kuti then you are not well upstairs. How can you compare gold diggers and people, the type of foods staffs can tell stories nechimbuya chako aiwa munoda kungotaura zvinhu zvisina nebasa rese. Sometimes one wonders our levels of education. Chamisa has been supporting Mbuya Ava for years more. So Chamisa never forgets the old person, less privileged. Yearly basis, President Chamisa provides food for many, campaign him to current president of the country. What does he offer? Ndo mamwe mashoko ari kubudawo pa unoziva kuti nyaya yacho ndakandatozvishairawo mupanda nekuti kana muri kuti nekuti uyu aenda kunoona amwene vake obva atora video ndaamwene vake hazvimbofe zvakachinja. But anyway, ndoisira kwamuri kuti mujaji. Pane nyaya iri kutenderera futi imwe mhuri yeZimbabwe, nyaya yekuti vanhu vemuZimbabwe vari kuti Fortune Chasi ngaadzoke pabasa, adzokere kuita Minister of Energy zvekare. It's by public demand, and Fortune Chasi aconfirma kuti ari ready. Ari kuti I can't pretend that I'm not seeing your demands to go back to my former job. I do not take your confidence in me lightly. I encounter it daily and every way. As I have said before, saving one's country is a duty. We must all be ready. I am about to confirm kuti I'm ready to do that. I'm ready kuti ndinge ndichidzokera pabasa rangu randaisimboita. It's something good because vanhu vemuZimbabwe vachema kumana load shedding, power cuts acho awandisa. Saka kuti load shedding yauramba daisoka, that guy where aigona basa aita sei aibalance chinhu ichi, muri kuzviona. But I don't know kuti pachafamba sei ipapo because that guy kana akapinda asi munhu wekuti anoseka seka anotanga kutofaya munhu anenge atori kumperi kuzesa kwacho but kuti ayo ndatokudzinga iona kuti mukuru wacho because anenge achiziva zvinhu zvinenge zvichiitika. And tiri ipapo the Zimbabwe Independence iri kubuditsa nyaya panapa iri kunzi Chinese debt threatens to switch off Hwange. Kuhwange ndokuri kubva kamagetsi enyu muzvimatengi zvinhu zvemarasha izvo. Saka kunenzi kwaita chipande chemaChina. Saka kupande icho ndo vari kunzi vari kuthreatena kuti vanogona kungodzima Hwange. Omanaka nyaya yemagetsi iyo ende maChina acho anenge ari kutoramba vachitokura musoro kureba muswe chaiko chaiko. But I don't know kuti munoiona sei nyaya iyo. You tell me what you think zvekare in the comment section. Kuti maChina aya muri kumaonawo sei. Is it because vakapa Zimbabwe zvombo zvokuti varwise muhondo here kana kuti chi? You tell me what you think in the comment section. Munondiudza kuti nyaya chimene muchiona sei. Today Senator Jameson Timber and 34 others are expecting their sentence after being convicted on Friday. They have already spent 162 days in prison cells. This period enough or obligatory more than the expected sentence duration. Pakashata ana Timber vari kuenda kunopuwa mutongo wavo nhasi zviri kuitika nhasi nyaya yekuwana Timber iya. Saka pari kuzonzi but magarire avaita acho ka time yacho yakatoreba pane mutongo wacho marebere wawo uchazenge wakaita unenge uchiexpect kuti ndo mutongo wavanenge vachizopiwa. Pakaipa hama dzadiwa asi ndo zviri kuitika. Nyaya yana Timber yakarwadza munhu wese ende nanhasi maZimbabwenzi vachitori pakurwadziwa nenyaya iyoyo. Ndisati ndabuda
munozviziva kuti everyday hapashayi nyaya inenge yakaloka mastreets. Pane nyaya iri kunetsa panapa iri kunzi Daniel Chapo aendeswa kuchipatara akati akaisirwa muchetura kumozambique kwavo, but panapa according nemaresearches nema5 senses ari kutaurwa nevanhu panapa pari kunzi Daniel Chapo hits Mozambican with fake news that he's been poisoned. Mnangagwa style trick ndo nyaya iri kubuda iri kutaurwa panapa. Pari kunzi the alleged poisoning of Daniel Chapo, the poisoning rumor about Daniel Chapo lacks credible evidence, while vague reports of ill health have circulated. No official statements, medical records or investigations have corroborated claims of poisoning. Instead, the story seems to have gained traction through unverified sources and speculative social media narratives. Chapo, as a leader of Mozambique Frelimo Party, is both a central figure of power and a polarizing character. The poisoning narrative conveniently aligns with a critical juncture in his leadership, suggesting it could have been orchestrated to rally public sympathy and distract from controversies surrounding his leadership. And mozoti ndiye mukomana kuti achingonzi apedza kuinda pakatanga kutotwa mademonstrations machinji, saka iwo anzi auda kutsvagawo yake skiri rekuti vanhu vazotanga kuti ase kumunzwira tsitsi. I don't know kuti zvepolitics zvine need kuti zvinzwira netsitsi ere. Saka but according to ZimI vari kuti nyaya iyoyo ndeye kunyeba because hazvina evidence chaiyo hanzi atori maskillful ari kushandiswa avanoita, since munongoziva mamentals ake, saka ari kunzi ari kushandisa style yakamboshandiswa naMnangagwa kuno kuZimbabwe kuti vanhu vatange kumunzwira tsitsi vachiti azonzwai, azopuwa chakati, azodidididi. And if you remember my days ice cream zvakanyanya. So I don't know guys kuti nyaya iyi munoiona sei. You tell me what you think in the comment section, because munoziva kuti inini ndinogara ndatongoisa nyaya paposition so that amujambwe nema-updates nezvinhu zvese zvinenge zvichiitika. So ngatisangane mucomment section mundioneso kuti nyaya iyi hamadzadiwa muri kuionawo sei. Zviri zvanhasi, I'm out.